Otenda Mwari zvikuru mangwanani ano ndinokugamuchira hama dzangu, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Shoko randinaro mangwanani anhasi rinobva kubhuku yaMatthew chapter 27. Matthew chapter 27. Matthew chapter 27 from verse 1, and I'll read. Early in the morning, all the chief priests and the elders of the people came to the decision to put Jesus to death. When Jesus, who had betrayed him, when Judas, who had betrayed him, saw that Jesus was condemned, he was seized with remorse and returned the 30 silver coins to the chief priests and the elders. I have sinned, he said, for I have betrayed innocent blood. What is that to us? They replied. That's your responsibility. So Judas threw the money into the temple and left. Then he went away and hanged himself. The chief priest picked up the coins and said, "It is against law to put this into treasury, since it is blood money." So they decided to use the money to buy the potter's field as a burial place for foreigners. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko rawo. Baba makanaka, mutsvene makatendeka, mupi weupenyu, iye anotida, anotirwira nekutigonesa. Taurai shoko renyu muupenyu hwedu mangwanani ano, nokuti shoko renyu rinotidzidzisa, rinotisimbisa, rinotitsiura, rinotigonesa. Zita renyu rikudzwe rinamatwe muzita raJesu. Amen. Nyaya yandinayo nhasi ine chekuita nerufu rwomurume unonzi Judas. Murume uyu wakasvika paakazviona kuti zvaaita hazvina kunaka. Wakasvika pakunotisa kuti Jesu wandatengesa, I've done a wrong thing. Akafila guilt maari, akanzwa mhosva. But pane dambudziko rake nyanga anzwa mhosva afila guilty, haana kuenda kuna Jesu. Bible rati wakatora mari yaanga abhadharwa mukutengesa kwaaita Kristu ndokumhanya nayo to the church, to the chief priest. Asvika kwavari ndokubva atsanangura kuti ndatengesa murume asina mhaka. Akauya ndokubva ataura nyaya yake, akabata mari achida kudzorera mari to the chief priest. Asi vakaramba kugamuchira iye, ndokubva aikanda mutemberi imomo. Mari iyi yakazoshandiswa zvayakashandiswa kutenga land yeburial for the foreigners. Kureva kuti they used the money anyway. Yakauya naJudas kuchechi, but iye Judas wacho vakati, it's your responsibility. What is it to do with us? Iye vakamurejecta, asi mari yaakaunza vakaiwanira basa, vakaishandisa as church. Yandinayo mangwanana nhasi ndeye kuziva kwekutizira kana kuti kuziva kwekumhanyira. Shoko raMwari rinoti, zita raJehovha inhoo, the name of the Lord is a strong tower, the righteous runneth unto it. Munhu akasaziva kwekupotera, akasaziva kwekumhanyira, zvinokutevera nezvinokurwisa zvinosvika pazvinokukunda. You must know the place of refuge. Kuziva nzvimbo yeupoteri ine security inogona kukuchengetedza. Hama dzangu, hakuna kumwe kwatikaenda tikamhanya tikadii kunze kwokuuya kuna Kristu Jesu. I've seen this in life, kuti kune kutaura kwevanhu kunoita sekunge kuri right, but iri a picture yekuti they are under attack of the devil, and the devil does not want them to go to Jesus. Vanotaura statement yekuti ina azviite kuti ndiende kuchechi because ndinoziva unhu hwangu nekuita kwangu, saka handidi kunyengedza Mwari. Ndichazouya kuchechi kana ndava right, ndasiya zvandiri kuita, but for the meantime nekuda kwezvandinoita
neuipi hwangu ndinoziva nekuunzwisisa, handigone kuti ndiuye kuchechi, handidi kunyengedza Mwari. Statement iyoyo naturally it sounds good, but spiritually inoburitsa ignorance yekusaziva kuti kuchechi munhu anoenderei, munhu kuuya kuzonamata Mwari zvinorevei, ipicture ipi kana munhu agona kuuya kuzonamata Mwari nekutsvaka Mwari even ari muhipi, even ane machallenges nedzimwe nyaya dzinomunetsa dzinomurwisa, even ane maaddictions. There are times ekuti munhu anoti ayo ini ndina addiction yefodya, saka zviite kuti ndiuye kuchechi, handidi kunyengedza Mwari, ini ndina addiction, ndinoda doro, ndinoda doro, saka zvito ndiuye kuchechi ndinamate, saka I'll just wait, kana ndaita zvakanaka then I'll come. Vamwe vari kungouya but vaipi. Mastatements iwayo naturally they sound as if a good reasoning kuti handigone kuuya kuchechi nekuda kwezvakaipa zvandinoita, but spiritually anotaridza kuti munhu iyeyo ari under attack, ane ignorance yekuunderstanda sei Jesu wakauya, ane ignorance yekusaunderstanda kuti sei tichifanirwa kuenda kundonamata Mwari. Hazvigone kuti uve munhu ari right wozouya kuzonamata Mwari, nokuti anoita vanhu kuti vave right ndiye Mwari wacho. So outside the kingdom of God, you cannot make yourself right. Haugone kuzvinatsa. So Bible richiti we must seek the kingdom of God and his righteousness. Iye ndiye anotipa kururama, iye ndiye kururama kwedu, iye ndiye unogona kutinatsa, ndiye unogona kutivandudza. So pane nguva yekuti munhu ari mu-addiction over ava nereasoning yekuti zvitoti ndiye kuchechi, ndinedza ndinotamba, idza handidi kunyengedza Mwari. That's a sign of attack. That's a sign of ignorance. Why? Nokuti tinouya kuna Mwari kuti atinatse, tinouya kwaari kuti atigonese, atirwire. Inzwa, kana wauya kuchechi, kune vanhu variko zvechokwadi vanogona kunge vachiziva addiction yauinayo, maybe you smoke or you drink or you take drugs, hameno kuti ichallenge ipi kana magariro api aunoita musociety. Kana wauya kuchechi kunopinda vanhu, hadzisingirozi vanhu, unogara navo musociety, they know you. Saka ukauya uchiti saka vanhu vanozoti kudii because vanondiziva. The truth is vanhu vanotaura, vanogona kutokutsondora, but nyaya iripo ndeyekuti hauna kuuya kuvanhu, wauya kuna Mwari, but uri pakati pevanhu. So gona kupatsanura mashoko evanhu, kutaura kwevanhu, wotsvaka pfungwa yaMwari kuti kana ndauya ndakadai Mwari vanondigamuchira sei. I always touch nauya iri pana Luke chapter 15 yaprodigal son, kuti chakakonzera kuti baba pavakaona mwana achiuya vabude mumba vamhanye kundomugamuchira, vaiziva kuti vakangononoka kusangana naye, akangosangana nemukoma wake asati aonana nababa. Ane mashoko anogona kuudzwa, ane a record, ane uipi waanogona kutsanangurirwa. Akatadza kupinda mumba, akafungidzira kuti nababa ndo mafungiro avo. Vanhu vane mafungiro avo, vanhu vane judgment yavanoisa pamunhu, but usadziviswe kuuya kuna Mwari ane simba rekukushandura. Vanhu havana simba rekuti uregere zvakaipa even uchida kuregera. Vanhu vane simba rekuseka, but ane simba rekuti uregere uipi ndiKristu. Saka danger iripo kazhinji ndeyekuti munhu unotora chechi sekudenga, unotora chechi sepicture yekuti ndo pfungwa yaMwari. Muchechi mune vanhu vane pfungwawo dzavo, asi muchechi inzvimbo inotaurwawo pfungwa yaMwari. So kuziva the mind of God kunokubatsira kuti uregere kuramba uri mune zvakaipa, uchiti nekuda kwekuti musociety they know me, saka kusvika ndasiya. Inzwa, people sometimes they cannot accept you, but iye muridzi weupenyu, iye akakufira pamuchinjikwa, ari ready with open arms to welcome you. Why? Nokuti iye kana wauya kwaari anokupa simba rekuti urarame sezvaanoda, unokusimbisa nekukugonesa, unokunatsa, nokuti ropa rinonatsa vanhu nderaKristu kwete remunhu. Ane simba rekushandura munhu ndiJesu kwete vanhu. So challenge ina Judas ndeyekuti afila guilty
guilt conscience yamahari ari kunzwa mhosva kuti zvandaita izvi hazvina kunaka. But decision yaaita paaziva kuti zvandaita zvakaipa, amhanya kukereke. The same chief priest vakamubhadhara, church vakuru vesvondo, the chief priest vakamubhadhara kuti tiratidze kuti Jesu wacho ndeupi. Chief priest aishanda nema-enemies kuti Jesu aendeswe pamuchinjikwa, ndokwakamhanya. Ivavo zviri pachena kuti kana varivo vaiva part and parcel yekuti Jesu abatwa aiswe pamuchinjikwa, you cannot run to the same people. Why? Because they lack revelation concerning Jesus. So Judas wakamhanya kuchechi. Chechi yamhanya dai yaiva nechizaruko concerning the kuti Jesu ndiani uye akaingei. It was better. But it's unfortunate kuti wakamhanya ku wrong church. Kana ndichiti wrong church ndikureva church ine wrong information concerning Jesus. So wakauya ndokubva ataura nyaya yake, vanhu vakati hatinei newe, that's your responsibility. Instead yekuti vagara naye pasi vagone kumukansela nekumuonesa. But inhau yekuti these chief priests, kereke yanga isina chizaruko, the revelation yekuti Jesu wakauya kuzofira ani nani. Why? Nekuda kwekuti dai vakaziva kuti paari kuenda pamuchinjikwa, he has come to die for all humankind, vaigadzika Judas paside voti relax, don't worry, truly you've made an error, you've made a mistake, but guess what, you are going to benefit by error iyoyo. Why? Nekuti Jesu wakauya kuzofira munhu wese. All men fall short of the glory of God, and Mwari ndokubva vatipa Kristu Jesu kuti ani nani achatenda maari agone kuponeswa. Dambudziko nderekuti wakamhanya kukereke isinei naye, 1. Number 2, akamhanya kukereke isina chizaruko pamusoro perufu rwaKristu. So wakauya akabata mari yaatengesa Jesu, achida kuvatambidza kuti avape. Pavakaramba, pavakaregera kumugamuchira, Bible rinoti he threw the money. Matthew 27 verse 5. So Judas threw the money into the temple and left. My Titi Chiweshe, you're welcome. God bless you. Mwari wakuitire nyasha zvikuru. My Shapna Manjenje, may the good Lord bless you. Baba Masenga, Pakadiko over Cape Town, happy to see you. My Daddy Taffy, may the good Lord bless you. So Matthew 27 verse 5. So Judas threw the money into the temple and left. Then he went away and he hanged himself. Judas is now committing suicide. But afura nekupi, afamba nekupi, auya nepa church. Kereke isina chizaruko pamusoro pa Kristu. When the church lacks a revelation concerning Jesus, haigone kupa vanhu hope, but ingatorega vanhu vaine hope. What am I saying? Kereke ikashaiwa revelation chizaruko pamusoro pa Jesu, inorega vanhu vachizviuraya ivo vakauya kuzofirwa. Instead of the church to give people hope, yakaregera Judas with a rope to hang himself. Judas kwaapfura nako haifanirwa kuzonzwika kuti ananga kunozviuraya nekuti ari kupfuura nekuchurch, which is the house of God. But the church, the chief priests, havana the revelation concerning Jesus. So when the church lacks a revelation concerning Jesus, it kills people. Neimwe nguva vanhu vanofa financially, neimwe nguva vanhu vanofa mentally vari mukereke zvichida nekuda kwedzidziso dzavanopia. Muchaona kuti kune kunamata kunogona kutounza nyonganiso pakati pemhuri, instead yekuti kunamata kunze rudo, kunze kuyanana. Vanhu vanogona kuudzwa zvavanoudzwa kukereke, vakasvika pavanopesana mukati memhuri, pavanopesana mukati medzinza ravo,
nekuda kwekuti kuna akafunga kuenda kuchechi. Saka church ikashaiwa revelation concerning Jesus, nokuti Jesu ndiye Mwari uye Mwari ndiye rudo. Vakasaudzwa pamusoro paiye Mwari unonzi rudo, kunogona kutova nehatred within the family, nekuda kwekuti kune mumwe munhu akaenda kuchechi, saka iye achawira nevamwe vese, akatarisa vamwe vese avaone sevanhu. Yet munhu waenda kuchechi kwataitarisira kuti anogona kutichwa, kudzidziswa mweya wekuregerera, anogona kupiwa understanding pamusoro perudo uye nekubatsira hama, to be of help to your family, to your generation. But muchaona kuti neimwe nguva munhu unoti aenda kuchechi, he become more wicked, he become more dangerous than paangasati aenda ikoko. Why? It's because wananga kukereke but isina the revelation concerning God. Why? Because God is love. Kune vanhu vasangana nematambudziko nekuda kwekuti vane kuchechi kwavakaenda. Mufundisi muri kuti kudii? Kuenda kuchechi kwakaipa here? No. You must go to church. But pano pane nyaya, when the church or when the chief priest lacks revelation, they can take Judas' money and use it and leave him to die, to commit suicide or to hang himself. Vakambudira pachena kuti it's your own responsibility nyaya yauri kutaura iyoyo. Then he threw the money into the temple and they used the money. So pane nguva yekuti it's your money they are using and they don't have any use with you. Hana chavangade kushanda newe, but chawaunza vanogona kuchishandisa, but iwewe wacho havana relationship newe, havanei newe, vangatokurega uchifa uchiparara. But chawa contribute wakaisa pavari, they can buy a stand or they can buy Bible wrote they bought a potter's field, yakazova a cemetery place, nzvimbo yaivigwa maforeigners. Kureva kuti Judas mari yaanga akabata yakatenga land yakavigirwa vanhu, asi iye vanga vamuti it's your own responsibility. What is it that to us? They replied, that's your responsibility. Then he threw the money into the temple and left. Then he went away and hanged himself. Just via the church, arikuenda suicide. Pane murume auya kuzofira vanhu, kereke haisi kuzviziva, haisi away. Sa inorega vatende vachifa, yet vari kufa vakatofirwa. Jesu akauya for that reason. So when the church lacks a revelation in every matter that concerns life, inogona kuva a place of distraction instead yekubuilda, yekuvaka nekusimbisa vanhu. You remember the book of Exodus chapter 2, now yekuberekwa kwaMoses. Bible rinoti Faro wakarayira ananyamukuta, the midwives, kuti pari kungosununguka vakadzi vechiHebheru, tarisai kuti mukomana here kana kuti musikana, kana ari mukomana muuraye. Yet kuti munhu ave nyamukuta anenge ari qualified kusunungutsa. But they were qualified kusunungutsa vanhu vari ananyamukuta, midwives. Yet they were appointed to work against their line of calling. So when the devil overrides the church or the pulpit, people can be abused. Vanhu vanopinda mukuparadzwa nepulpit. Let's go to the book of Genesis, mugarden reading. Mwari vaitaura nevanhu mugarden reading. Mwari vaitaura naAdamu mugarden reading. But one day they chose to listen to the voice of the snake. Mwari vauya mugarden vachitaura naAdamu, but neimwe nguva
vakafunga kumboteerera another voice vari right garden. I remember ministering on this, you can be in the right garden, but be aware of the voice that is speaking in that garden. And mukazvitarisa nyoka pairi kutaura inotaura sekunge iri kuunza favor, blessing. Inoita sekunge iri kuunza an opportunity yanga yakadzvanyirirwa vanhu, deliverance. Kuti aiwa musadzvanyirirwe, idyai muti uyu meso enyu anovhurika. Inotaura mabenefits pamusoro pekutadzira Mwari. People of God, hear me very well. Dai tatsvaka Mwari, tava nemweya wokunzvera, because sometimes the devil overrides. Zvekuti ndiye anotaura papulpit, nyoka ndo yaakutaura mugarden. Instead of God talking to men, the devil came in. So munhu haana kumirirwa kunzi atanga abuda kunze kwegarden kuti wakaipa ataure naye, but wakaipa akafinda a way to enter into the garden through the snake, to become, the snake became the voice for the devil. So wakaipa ataki yaanayo makereke mukunamata ndeyekuti munhu anoramba ari mufundisi, but kuti vhangeri aritora kupi, that's another dimension. Kuti kana une mweya wokunzvera unogona kunzwa kuti uko hakusi kutaura kwaMwari, hongu munhu waMwari ari kutaura, but God is not speaking through this man. Nekuda kwekuti wakaipa anopinda mune zvakagamuchirwa mugarden. Wakaipa akapinda munyoka akava a voice to people, but achishanda nezviri mugarden kare. Apasipo pane nyari ganzoke kuna Judas. So Judas wakacommita suicide, yeti nhau yaari kufira ndo yakauya kuzofirwa naJesu, yekuti people fall short of the glory of God and they need a deliverer in the name of Jesus. So Jesu wauya kuzofira vanhu, but Judas uri kufira nyaya dzake. Chauraisa nekukuwadzisa Judas, waenda back to the same church ine machief priest vakacontributa pabetrayal yaJesu. He went there achida kutaura navo nekuvaonesa kuti have done something that is wrong, but wauya to the wrong church is seen at the revelation, the understanding of the plan of God to say Jesu wauya panyika. So you can be in the church, my chief priest arimo, but ukasakura nekunzvera nekutsvaka pfungwa yaMwari, unogona kukuvarira muchechi. Anania na Safira, nyange matsotsi asina kuvaponda kunze, vakafa papulpit, vakafa muchechi. A church can become a place inokuvadzwa vanhu. A church can become a place inodamagwa vanhu. Why? Nekuti munhu unouya aine moyo wokuita giving nekugamuchira kuti tiri miti, we are in the house of the Lord, tiri muimba yaMwari. Hongu garden of Eden munhu akaiswa naMwari imomo, but mune rimwe voice rakazotaura mugarden raJehovha. So garden ringave raMwari, but izwi riri kutaura nderani. It needs revelation, it needs understanding. Ndo zvakapa with maturity kuti Job aregere kudivorce adzimai vake, nyangwe adzimai vake vakataura mashoko anorwadza kwazvo munguva yekurwadziwa kwake, vachiti tuka Mwari ufe. I always tell people this, kuti hakuna munhu angashuvira kuda kuva shirikadzi, to be a widow. Even murume achirwara unotomira naye kuti arikafe murume wako, but mai Job vanoenda kumurume woti tuka Mwari ufe. But Job warikava zvese zvaita, hatina kunzwa a record yekudivorce kuti mukadzi ane zvaaitaura ndichirwadzisa. Sei Job asina kudaro? He was mature enough kugona kuseparate. Aiva nemwoyo wokunzvera wekuziva kuti ari kutaura apa is not my wife, but the devil is speaking through my wife. Job wakava nemweya wokunzvera nekunzwisisa nekuziva kuti the one speaking now is not my wife, but the devil is speaking through her. Kazhinji vanhu vanogona kuona kana kunzwa kuti dhimoni riri kutaura kana munhu anamatirwa dhimoni ramanifesta,
But when you are mature, unogona kutozvinzwa kuti dhimoni rataura. Even isiri time yekunamatirwa kwemunhu kana deliverance yemunhu. Why? Nokuti unoziva mashoko angataurwe nemunhu ari normal, kugoita mashoko angataurwe nemunhu ari possessed. So pane nguva yekuti unogona kurwisana nemunhu nekuti ane zvaataura, but inhau yekuti urwisana naye nokuti hauna gona kupatsanura kuti ndiye ataura here kana kuti the devil is speaking through him or through her. Judas ran to the chief priest with 30 pieces of silver coins. Achiti varume zvandaita hazvina kunaka, ndatengesa murume asina mhaka. Aiva akufila guilty. Then he ran to the church. Haazive here kwaenda Jesu, haazive here kuna Jesu. Anoziva. But ari kutadza kumhanya kuenda kuna Jesu, ondokumbira regerero, onobuda pachena kuti zvandaita hazvina kunaka, Ishe ndiregererei. He chose to ignore Jesus and run to the church. Yeti kana tauya kuchechi, ngatitsvakei Jesu, pfungwa yaMwari, tiri muchechi. Tikagumira pachechi, tikasatsvaka Mwari even tiri muchechi, tinoita maguma anenge aJudas. Ekuti nhau dzawakafirwa, dzawauya kuzofirwa naJesu, kuti haudzigone wakundikana, iwe unogona kufawo panzvimbo yekuti wauya kuzofirwa. You can't pay the price yechinhu chawabhadharirwa kare. You are not supposed to pay the price pachinhu chauri kubhadharirwa kare. Jesu wauya kuzobhadhara kukundikana neutera hwemunhu, but there was a man anonzi Judas, anzwa mhosva maari ndokubva akomita suicide. Kwaapfuura nako ndokune nyaya. And also the brethren, hama dzake, part of the disciples, vakamunegleta, vakamusiya akadaro. Hakuna ari kutsvaga Judas, hakuna ari kuda kutsvaga kuti zvaJudas zviri kufamba sei, ari kupi, ari pake ega. Haana kumhanya even to his fellow disciples, vamwe vake vane same faith naye, vari kutevera Kristu pamwe chete, kuti varume hongu ndakanganisa, ndodii hama dzangu. Haana kutsvaga counseling from the right people. Wakamhanya to the enemy. Why? Ndiri kuti my enemy, the chief priest, vakabatana nema enemies kuti Jesu aende kundorovererwa. Shoko randinaro mangwanani anhasi ndere kuziva kwekupotera, kuziva kwekumhanya, kuona kupatsanura kuti uku kuchechi, hongu tiri muchechi, uyu ndiMwari ataura, iyi pfungwa yemunhu iri kutaura. Uregere kuzviuraya pachinhu chawakauya kuzofirwa. Uregere kutakura mutoro iwo wakauya kuzotakurwa mutoro naKristu. Kugona kunzvera kuziva kwekumhanyira. It reminds me the book of Exodus as well. Mwanasikana waFaro auya kurwizi kunaiwa river kuzogeza, akaona basket, ndokubva atuma muranda wake kuti enda unonditorerawo basket among the reeds. Basket raiva pakati petsanga. Mwanasikana waFaro, musikana muranda, akandotora akapa mwanasikana waFaro basket. Ndo maiva naMoses. Paakavhura, Moses akatanga kuchema. Iye ndokubva aziva kuti mwana uyu mwana womuHebrew. Zvoreva kuti Moses haana kuchema basket parakasimudzwa nemuranda womwanasikana waFaro. But Bible rinoti mwanasikana waFaro paakavhura basket atambidzwa, Moses began to cry. Kureva kuti ukaziva wekuchemera,
rega kuchemerawo varanda, chemerawo varidzi kana kuti vatenzi. Make a decision pano asi muranda wemwanasikana waFaro yekuti ngatitorei mwana tiende naye kumba. Mwanasikana waFaro ndiye make a decision yekuti mwana ndakuchengeta, ndamuda hangu, rega ndiende naye. Azvaita kuti muranda ari kufamba nemwanasikana waFaro make a decision yekuti ngatitorei mwana tiende naye kumba. So basket parakabatwa nemuranda aifamba nemwanasikana waFaro, Moses haana kuchema. Kusvika maoko achinja, basket rabatwa nemwanasikana waFaro ravhurwa, Moses akachemera, akachema kumunhu akamake a good decision concerning his life. So muupenyu there are times yekuti tinogona kunge tichichema tine zvichemo, but uri kuchema kunani? Nekuti pane nguva yekuti uri kuchema kuna ari kuchemawo, but akuvanzira kuti ari kuchema. People, they pretend or they hide. There are people wekuti vanoviga misodzi yavo, nguva zhinji yaunovaona vanenge vari pakufara, but in hiding, in secret place, they are also shedding tears. So kuti maybe paunouya kwavari une chichemo chako uchida maybe counseling or help, they can help you, they can talk to you, but in private maybe vari kuchema with the same issue yauri kuchema nayo, but they've mastered the art to be strong in public. Saka wandinoziva ari strong whether public or private is Jesus. Kuwana nguva yekuti Mwari ndibatsirei, kuwana nguva yekuti Jesu ndiwanirewo nyasha, Mwari ndipewo mweya wokunzvera, ndizive pfungwa yenyu, ndigone kupatsanura kufunga kwevanhu, kutaura kwevanhu nekutaura kwaMwari. Ndiregere kufa panhau yamakauya kuzondifira, ndiregere kuparara panhau yamakauya kuzondirwira. Haungabhadhare chinhu chakabhadharwa. So Jesu wauya kuzoita pay the price pa Calvary neupenyu hwake, but somebody anonzi Judas ndiye akutangira Jesu wacho kufa, nekuda kwekuti wamanya rwendo rwokunanga to the chief priest kukereke. Yet the original chief priest or the higher priest of the New Testament church anova Jesu ndokubva amusiya akamhanya kuchurch. Achibuda muchurch akakanda mari yake ikoko akamhanya kunozviuraya. Zvoreva kuti church yakawana use, they used his money, but iye vakamusiya achienda kundoparara. People of God, hear me very well. We are living in a time yokuti the devil can also be on pulpit. The devil can take over the pulpit. Vanhu vanosvika pakuparara, vanosvika pakufa, vanhu vanofa moyo, vanhu vanofa homwe dzavo financially, vanhu vanofa in many areas dzavakafirwa kare naJesu nekuda kwokuti vamhanya to the wrong church. Kana chiti wrong church, ichurch isina kuparidzwa kwaKristu kwakazara, kunopa kusunungura vanhu nekuisa vanhu muna Kristu nekuvimba naye, zvisingagonekwe napastor, zvisingagonekwe nechurch committee. Jesus came. John chapter 8. Kune varume vakatakura mumwe mukadzi vabata vanhu in the act of adultery, ndokubva vaendesa mukadzi uyu pana Jesu. Ivo vakauya vakabata matombo. Zvoreva kuti nyaya yako pamberi pevanhu yakatongwa kare, vane matombo acho ekukuataka. But pavakaendesa mukadzi uyu pana Jesu, Jesu anova iye dombo, harisi dombo richaataka mukadzi uyu, dombo rinonzi Jesu. Idombo richaataka the power of sin in her, so that she will sin no more. So vhangeri raJesu nderekuti uyu ngaaponeswe aende, ndokubva anzi sin no more, nekuda kwekuti shoko raKristu idombo isimba rinonotswanya
the desire to sin. So vanhu pavakauya vakatakura mukadzi uyu vakabata matombo, that's a picture yekuti pamberi pevanhu nyaya yako yakatongwa kare, and hauibude. They are ready to stone you, they are ready to kill you. But nekuda kwekuti Jesu wakauya kuzokufira, pavakatakura mukadzi uyu vachiendesa pana Jesu, ndo pakatangira favor neblessing yemukadzi uyu. Munhu akatoita rombo rakaipa munhu wavakasiya. Nokuti Bible not in the act of adultery vakatakura mukadzi uyu vakasiya murume. So mukadzi wavaenda naye akasvikoregererwa naJesu, and she was empowered neizwi rekuti go sin no more. But asina kuunzwa kuna Jesu, akava right in the sight of men, but he was still a sinner in the sight of God. Uyo wakatakura, she was a sinner in their sight, but she was made right by Christ. Pavakamutakura vachienda naye kuna Jesu, vakagona vakaziva kwekumuendesa. Kureva kuti ukasauya kuna Jesu ukanatswa pamberi pevanhu, vanhu havana denga ravanokupa. Like upenyu huri kuraramika mazuva ano hwepa social media, people can give you likes, but they cannot give you heaven. You can be wrong, or you can preach a wrong message, and you find people liking you, clapping hands for you. Ukatofungidza kuti pane zviri kugonekwa, yet people can only give you likes, they cannot give you heaven. Unogona kugamuchirwa meso evanhu usina kugamuchirwa pameso aMwari. Mukadzi wavakatakura vakamuendesa pamberi paJesu vakatakura matombo, ndiye wavanga vaona kuti anodhizevha kutemwa nematombo than murume wavasiya. But uyu paakauya pana Kristu, wakauya kuna Kristu unoregerera, une simba rekuti aregere kutadzazve. Uyu akasiyiwa nokuti aregererwa hake nevanhu, but haana kuva empowered, haana kupiwa simba not to sin no more. So now iri pakuti munhu mhanya kuna Kristu, wana private time yako yekutsvaka Kristu. Nyengetera, tsvaka Mwari. Mwari vanotaura, Mwari vane hanya newe. Even muutera hwako Mwari vanotarisa nyangwe neshungu dzako. Acts chapter 8. Muranda wakandase aiverenga Bible achibva kuJerusarema kuchechi achienda kunyika kwake kuEthiopia. Bible rikabuda pachena kuti asiri kunyatsorinzwisisa. Mwari vaona shungu dzekuti nyangwe munhu yabuda muchechi, but on a personal level he wants to commune with me. On a personal level he still wants to hear the word of God. On a personal level abuda ake muchechi, but mukuda Mwari haana kubuda ane shungu. So nyangwe aiverenga asiri kurinzwa, Mwari vakatuma Philip to explain the word to him. Kureva kuti in your private time ukatsvaka Mwari uine shungu, shungu idzodzo dzinokwezva help from God. We are living in dangerous times. Yekuti the church, instead of giving people hope, inorega vanhu vaine rope. The devil wakatora advantage yekuwanawo time yekumira papulpit mugarden reEden, apinda mukati menyoka. The only voice, the sure voice raitaura mugarden is the voice of God to men. But the devil wakaziva kuti handingamirire munhu kuti atanga abuda mugarden ndizotaura naye. Wakatsvaka, he was so cunning. Bible inoti nyoka pamhuka dzese yanga yakangwarisa ikava yakabva yava a right vehicle inoda kushandiswa nadevil to bring the message yekudonha kwemunhu mugarden. So you can be in the right garden, but is the voice still the voice of God in that garden? Judas wakamanya to the chief priest, yet the church and the chief priest wemazuva aJudas, they were not
mature enough, vanga vasina a revelation pamusoro paKristu. Hama dzangu, dzimwe nyaya pakereke dzingataurwe, zvimwe zvingataurwe, but we must be rooted in him. We must be rooted in Christ. We must know the truth concerning Jesus. Why? Nokuti ndiye ega ane simba rekuregerera, ndiye ega ane hanya nenyasha noupenyu hwedu, ndiye ane rudo nesu kudarika rudo rungataridzwe nevamwe vanhu kuupenyu hwedu. Iye pachake ndiye wakasarudza kufira munhu. So my message this morning ndeyekuti ziva kwekutizira. Kana zvarema kana zvaoma, anoda kutsvakwa ndiKristu. In your private time, kneel down, pray to him. Iye unoona shungu dzako, haakusiye wakadaro. Semuranda wakandasi aiverenga asingarinzwi, asi Mwari vakaresponda kushungu dzake, kwete kuunderstanding yaaiva nayo. He was not understanding anything, but the desire and the hunger to seek God through his word yakaita kuti Mwari vasende Philip to help him to understand. Mweya Mutsvene aripo, he is our helper. Munamato wako mangwana nanhasi, Mweya Mutsvene ndibatsire, ndipe iwe mweya wokunzvera, ndipe iwe nzeve dzinogona kunzwa kuti apa ndiMwari vataura, apa munhu ari kutaura. Ndipe iwe nzeve dzinogona kunzwa uye nekupatsanura, to rightly divide the word when man speaks and when God speaks through men. Nokuti hama dzangu, kune vazhinji vasangana nematambudziko ari wese. Hakuna chiri worse than to commit suicide. But chiri worse mulife ya Judas chakaitika just after encounter with church and the chief priest. And to make matters worse, they used his money, but they abused him. They rejected him, but they used his money. Mwari vatipe mweya wokunzvera, tive nemeso anogona kuona paunodiwa nepausingadiwe, panodiwa zvauinazvo pasingadiwe iwe, ugone kupaona. Judas, what is your responsibility? Akakanda mari mutemberi, havana kutora mari vakarasa, nokuti iye vamurasa, but mari yake they put it to use. We are living in dangerous times. They can reject you, but they can use your money. Mwari vatiwanire nyasha, tizive kwekutizira, tizive kwekunanga. Philip paari kutumwa kumuranda wakandase, Mwari vaona shungu nenzara, vaona chashota kumunhu ari kubva kuchechi. Why? Nokuti this man, the Ethiopian eunuch, he was baptized in that desert place, which means he was not yet baptized, although anga munhu haamature, achitotravela a long distance from Ethiopia to Jerusalem to attend church. But the privilege to baptize him, anga asina kuiwana. Kune nyaya dzisina kugadziriswa muchechi maipindwa naEthiopian eunuch. Mwari dzavakafunga kumugadzirisira ari panze, ari murodhi, achidzokera kumba. That's why I always tell people this. Ukaona kune mudzidzisi unogona kukupa dzidziso yekuti I'm the only pastor, I'm the only man of God, vamwe vese vakarasika vana chavanoziva, inzwa kwandiri beds nokudii. You need to be delivered from such a preacher. I'll repeat. Ukaona wasangana nemushumiri nyangwe nemudzidzisi shoko raMwari, anoti I am the only man of God or the only woman of God, vamwe vese vasavateerere vakarasika nokudii.
ndiye afunga kurasisa to the highest level nechikonzero chekuti Philip Mwari vachimutuma to the Ethiopian eunuch vaitoziva kuti Ethiopian eunuch ane kuchechi kwaabva, and Philip chakaita kuti Mwari vamukonzere kudisappear after baptizing the Ethiopian eunuch imessage yekuti kuchechi kwauri kuenda kuchiri right, kuchiri valid. You are not supposed to follow Philip nokuti ambotumwa naMwari muupenyu hwako akupa revelation ya Kristu akakubhabhatidza. Philip auya kuzoita play his role, isina kuplayiwa kuchechi kwaunopinda, but kuchechi kwaunopinda kuri valid, kwakanaka, kunokosha nekuda kwekuti Philip augare uinaye nguva dzese. Philip aunzwa naMwari kukava chimwe chikamu player imwe role, but you still need go to the same church you used to go. That's why Mwari vakatendera Philip achingopedza kubhabhatidza the Ethiopian eunuch, the Spirit of the Lord took him away. In other words, he disappeared. I've seen people who are trying to win members to an extent yekuti instead of preaching Jesus, unotanga kutsanangura uhipi hwemachechi nekuzodii nekudi kuti yenyu chechi haisi right, pastor wako haisi right. Those people, they come to win members. We are designed to win souls, to edify the body of Christ. So dambudziko riripo nderekuti ana Philip vemazuva ano vakangokubhabhatidza chete, vakakuitira zvausingabvira waitirwa kuchechi kwenyu, unotofanirwa kuibuda. But ukaverenga Acts chapter 8, Philip akadisappear, akabviswa mulife yaEthiopian eunuch. Why? Nokuti atongouya to play a role, to preach Jesus and to baptize this man. And the next week, this man will return back to Jerusalem to church. But in our times, Philip akangoya muupenyu hwako, akaprofita, akaita zvausingabvira waitirwa kuchechi kwenyu, membership yakutochinja. People of God, hear me very well. We are living in dangerous times. We're looking for the preachers to edify the body of Christ, or for the preachers to win souls. We are winning members more than souls. Munhu anosvika pakuparara ari muchechi, ari church member, but asiri mature to be in the body of Christ. Asina kukura mukunamata nemukuziva Mwari. Judas killed himself, but apfura nekuchechi. Kune vanhu vakuvadzwa nechinhu chinonzi chechi. Vasina mweya wokunzvera nekuziva the original mind of God. Zvekuti at the end, dambudziko rake hombe rakatangira pakuti kune kwaakaenda in the name of church. Ndokubva vashayiwa hanya naye, ndokubva varegera kumuudza pamusoro paJesu. Why? Nekuda kwekuti iwo machief priest havana chizaroko pamusoro paKristu, nokuti dai vaiva nacho havaiva part and parcel yekumubetray. But Judas wakamhanya to the chief priest, haana kumhanya to his fellow brethren, madisciples varikuteerawo Jesu. That's why muchiona kuita bounce back kwaThomas kwakava easy. Nokuti Bible rinoti Jesu paakauya kuvadzidzi vake vari mumba, Thomas was there. Kureva kuti Thomas, although ane zvimwe zvaari wika pafaith, zvaasiri kutenda nekugamuchira, but he was still among the disciples, he was still in the right team. Let me go to the book of John 20, verse 26. A week later, his disciples were in the house again, and Thomas was with them. A week later, his disciples were in the house, and Thomas was with them. So panotangira nyaya ndepekuti vadzidzi vakaungana, and Thomas chose to join them. He was weaker, ane zvaasiri kutenda, but he still believes it is the right team. These are the right people. So problem ya Judas ndeyekuti uri weaker,
the love of money yakuita override watengesa Kristu. But paunofila remorse, paunowane guilt conscience, instead of running to your fellow brethren, the disciples, he chose to go to the wrong team. But the wrong team, these are the chief priest, is running into the church, not to the church of Christ, angarima disciples, but to the church in a crisis, understanding Christ. That's why he killed himself. Babandi unamata ndinotaura nyasha nekubata kwenye kunoshamisa. Ngaichengetwe kereke, ngaipiwe zvizaruko pamusoro paKristu Jesu. Ndanamatira the body of Christ. Kuparidzwa kwa Jesu anova iye upenyu. Kuparidzwa kwa Jesu anova iye utano. Kuparidzwa kwa Jesu anova iye kubudirira. Kuparidzwa kwa Jesu anova iye eternal life, upenyu usingaperi. The truth, the way, and the life. Tanamatira mweya wokunzvera. Tigone kunzwa nekupatsanura kuti Mwari vataura, vanhu vataura. Tigone kuziva Baba, chizaruko chiri pamusoro paKristu. Tiregere kuzviuraya, asi kuti tigamuchire eternal life kuburikidza naJesu. Takupai mbiri, takuremekedzai nokuti makanaka. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen, amen. Ndinotenda Mwari zvikuru hama dzangu, Mwari werugare vakuchengete, Mwari wenyasha vakugonese. Sister Sylvia Dumbu, God bless you, God bless you. Sister Shailene Kundai, may the good Lord bless you. Thank you so much. Eva Jairus, may the